Makadizve nyumba yeZimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Frank Wese. Nhasi tashanya munzvimbo yeGlenview North kwa Councillor Chidhagu avo varikuda kutitsanangurira mashandiro avari kuita newadi yavo uye nemamwe maprojects avari kuita muwadi yeGlenview North. Ndichatora nguva inoi kuti tifambe naCouncillor Chidhagu vachitiratidza zvimwe zvezvinhu zvavari kuita munzvimbo yeGlenview North. Councillor Chidhagu ndo zita rangu. Glenview North, Ward 30. And since 2018, ndopa ndaka elected. Then I elected to 2018, ndopa ndaka manager kuita ma projects emvura after taona kuti council isikwanisa provide mvura 24/7. Then vasingakwanisa provide mvura 24/7, but mvura manje it's a basic need. At the same time, Glenview kana kuti Ward 30 ndo epicenter ye cholera muZimbabwe ne typhoid muno muZimbabwe, and my reasons are kuti tine fail treatment plant, sewer treatment plant iri muno muGlenview. Saka masuwa mazhinji anoita pass through this ward achienda kupi, achienda kufail. So nyaya yemvura ndo yataka prioritize our first priority kuti vanhu vawane mvura, so that tinokwanisa kudefeat mamwe diseases ari unnecessary anokonzerwa netsvina. Then toenda pa issue yemarara. Issue yemarara tiri kutakura marara, but it's only kuti hatisati taane motikari dzakanyatsokwana kana motikari dziri enough. Tiri suppose kunge tine each and every ward inofanira kunge rine compactor, refuse compactor yatinopinda. Toitawo about 10 or 15 dzinenge dzinomirira CBD nembare nekuzo rescue kana kuchinge kwaita kune kwaitawo motikari inenge yaita breakdown. But iko zvinezvi motikari as I speak tine almost 11-12 ndo motikari dziri kushanda for 45 mawards including CBD nembari, and the CBD nembari inotoda motikari 3 at any given day dzinoenda dzichidi dzichitakura marara. Then issue tine drainage system yedu iri kufa nenyaya yekuti vanhu ndo vari kunorasira marara, even madrain vanhu vanorasira marara pese pese. Varasa marara anoeredzwa nemvura unosvika woblock. Paano yabloka paipai vakutora drain harichatofunction. So mukatarisa ndakaita pakanaya mvura yokutanga yakanaya mvura yanga yakawanda. Saka after mvura yanaya vanhu vakachema vanga vakawanda vachida kuti mvura haisi kudarika pamupedu, mvura yazodai yadhi yedu yazara mvura. But vanhu ivo same vanhu ivo ndo vanhu vachirasa futi marara panzvimbo zisingaiti. Ndiri kuti kana tisina kutakura marara for a month or so, vanhu vanokwanisa kurasa marara panzvimbo iri strategic inoita kuti kana takutakura panotakurika marara acho. Then ndobva taita issue yemasuwa. Masuwa hatina hedu problem masuwa yakanyanya, but masuwa tiri kukwanisa kukasira kumatenda kana tinge tawana masuwa blockages munharaunda medu. So ndingati in short ndo zvatiri kwanisa kuita, asi handisi kuti masuwa hatina, tinawo but tiri kuatenda pese paanenge aitika. But then mukazotarisa mai chiri kuitika mumasuwa chiri kunyanya kublokesa masuwa nokuda kwenhamo iri muZimbabwe. Vanhu vari kubika nemoto, vabika nemoto mapoto vanozosuka mapoto avo nejecha. Vasuka nejecha vanonosukira pasinki, then mvura imva musinki meme jecha ropinda mupipe yesuwa, rapinda mupipe yesuwa kuzoti richizofamba manje harichafambi. Saka pazongoita manewspaper, vanhu vanotadza kutenga matishu vashandisa manewspaper. Newspaper riye rinosvika roblokawo hama dzeduwo dzechidzimai, mapamba chaiwo unowana ari musewer line, mapedzi unowana ari musewer line. So tingodaiwo takwanisa kudzidzisa vanhu kuti kana tinge tashandisa mapamba tinomageza mapamba, toisa tsvina yemwana yoflashwa yoenda. But chiye chinenge hanzi majeli nechichijira cheche tochisunga, tochiisa muplastic, toisa mubhini, chakaoma. After wamboyanika chaoma, ukachisanganisa futi nemvura, chiine mvura kana chiri chichi chinosvika chooresa zvimwe zvinhu munhangiresi. Bhini renyu harichatoite 3 days rine rakunwa pamba hamuchatoridi. Ndo zvinozolida kuti vanhu vatakure bhini vachienda kumabhini vachienda kunorasa pese pese, inyaya yekuti vanenge vatadza kumanaja nyaya yemasuwa. So tiri kumobilize kuti timbotanga kueducata vanhu nyaya dzekuti tingaite sei kuti marara asaiswe pese pese. At the same time the city council inofanira kuenforce imwe mitemo yakafanana nokuti munhu kana akawanikwa achirasa marara anopanichwa.
ukaitawo munyama unogona kupanuchwa necity council upanuchwa neema because unowarasa marara. Ema ndiyo manager marara board chibandiko chegovernment chinoona nezvewaste. So toda kuti tione tingaita sei city council neema yekueducata communities nyaya dzemarara kuitira nharaunda dzedu dzigare dzakachena, nharaunda dzedu dzinge dziri at the same time government dai yagadzisa mutemo une chekuita neprocurement because issue yeprice iya yauraya. Tinotadza kutotenga zvimwe zvinhu ukatarisa motikari inotanga yakafa probably yangoita problem yebattery, but motikari iyo inopedzisira bviswa matayi, motikari yobviswa starter ichingobviswa ichiita chi nokuda kwokuti tatadza kutenga battery nokuda kwamutemo keprice kaikai. So ndingati in short ndo zvinhu zviripo. Then issue engagement ndingati ndine after my elections ndinoita door to door ndichitaura nevanhu tichizivana nevanhu tichipanana macontact numbers so that vanhu vakaita machallenges avanoti vanoda kutaura nakansela vanofanira kunge accessa ipapo hapafaniri kunge paine bridge between inini necommunity. Vanhu vanofanira kundibata pavangoda machurches tichienda tichisangana nevanhu mumafunerals kana munhamo ndichienda futi ndisangana nevanhu tichionana tichizivana tichitaura ndo kuindikecha kwatinoita necommunity. Okay, Councillor, I think one last question. Most people vanoziva councillor papa ballot paper, but avaziva kuti vanoshanda sei na councillor. I think some of the things matozitaura role ya councillor mu community ndechi kuitira kune vaya vasingazivi kuti tinoshanda sei na councillor. Role ya councillor mu community, councillor anoita oversight role yokuona councillor is a policy maker, haasi implementer. Isu tinoisa policies, then vanofanira kuimplementa policies town clerk managers directors local authorities. So isu tikaisa policies vanofanira kunga supervise implementation ndi town clerk. Then ndopatiri kufira manje kuti at times mukazopatarisa chinoita kuti vasanyaya kuita local authorities councillors even mayor haana simba ndi ceremonial mayor anenge asina simba. Tikada kufaya nhasi munhu ari watinofila kuti haasi kushanda, ministry inopindira yotaura kuti no zviri kunze kwemutemo zvaaita, vodzosa munhu ari incompetent wamunonyatsokuona kuti munhu haasi kushanda kana kuti chichi. So ndikoti dai pagadziriswa paita kuti councillors na mayor vange vaine simba rokuti zvavataura kana vakaona munhu asingashandi vanongomuti iwo shamati mboenda paside voreplace vaisa mumwe munhu anoshanda. At the same time minister councillor ndofanira kunge ndiri munhu anosvikika vanhu ngavafile free kundibata pane matambudziko avanosangana nawo anoda councillor pasina kuti paite barrier pakati pangu nevanhu. Ndofunga zvinotibatsira, zvinoita kuti zvinhu zvedu zviite zvakanaka. That's Royal College. This is 9th cycle, you know. So 2008 pakaita outbreak ye typhoid ndo pakatakawana donor aka-trailer bore, and then it was a bush pump. But then last year but one, that was in 2020 takakwanisa kunegotiate ne-Oxfam and vachimva supply ma solar pumps nema-solar panels vaimva vaisa 10,000 liter tank. So today we add another 5,000 liter tank to make it 15,000 kuti mama residents benefit. But tinechiweka nema organizations akafanana na Oxfam kuti zvedu zviite right. Takaita more than 10 years. Ama imakadi kuri nani zvako? Muchitendei. Ya ndo all right. No, it's okay. No, ndichauta kuti vauye. But iko nanchakava kuno. Apa totaura nawo. All right. Ndinouya. Ndoziva. So taula itiri rakaita more than 10 years. Ranga rakarohwa nemotikari rimwe gumbo iri
so rarwa nemotikari rakatotyoka. Saka chakazoitika ndakapusha vakomana vedu vekuworks kuti vauye vafixe gumbo because vanga vasingakwanisi even kuripeya components etower light vachitya kuti rinodonha. At the same time takaita maresidents aicomplaina kuti tower light rinogona kudonhera dzimba dzedu because kana richinge rasara risina gumbo, rine makumbo 3, it means risina kubalanza. Saka zvinenge zvakazogadzirwa, saka right tower light rakushanda. Chasara ndechekuti vachifixa all right. Saka ndofunga ndo zviripo. Zvaiitika manje panapa pakaitika njodzi mota yakapinda apa ndokubva yarovera apa ndobva yakwadza tower light iyo yakatokwaro pachesa. Saka vanhu manje vanogadzira vaingoti tiri kuuya kuzogadzira kusvikira kana. Saka takazoti pakazopinda ava vachigubhu vachidhagu pavakazopindawo munhu zvirikini councillor ndivo vakatozotimirira manje tamuudza kuti vodaka zvakaita tower light vakatouya vakarionawo zvakafamba sei ndokubva tavatsanangurira. Saka nemanje by so doing vakati hano vekaitigadziridzi. Saka vakauya vakataura nevanhu vacho vanogadzira vakatombotora nguva kusvikira pakazochinjinura pakazochinja zvinhu zvakazoita kuti vachita vasingasanga vari munomu vakazoenda kupizwa saka kwakazopinda mumwe futi panapa but now zvakatora nguva kusvikira vazouya manje kuchizogadzira. Vagadzira vakatipa 2 days, and after 2 days zvinenge zvaita magetsi munenge panawo. Kubva ipapo nanhasi hakuna magetsi, tatambura. Right, this bowl ndakamanager kutaura local business person so that ndiye akafanda kudrilwa kwebowl, kuinstalla matanks ne-everything. Funding yakaitwa a certain business person wemu ward 30 and ari kuda kutofenza ndiye akaisa masolar lights ayo kuitira kuti pange paine malights panapa during the night. Then iko zvinezvi tiripa ndiye ari kuisa guardroom kuti pachinge paine because panapa panochengetedzwa manheru. During the day pane vanhu vanouya vachimonita vanokwanisa kunge vachimanager kuti board risavandalizwa kana kuti matapes asavandalizwa. So during the night manje pane maguards anenge aripo anenge achigada. So ndingati ndo zviri pane this bowl, but very soon rine rafenzwa rese roiswa fence kuitira kuti tiprotect a bowl. So this bowl rikushandisa 2 5,000 liter tanks ne1 10,000 liter tank. These are the tank rakadisconnectwa nenyaya yekuti harisi kunyatsokumira zvakanaka. Amena kuti vakatadza kuinstalla here vakaisa tank. So ndingati ndo zviri pane this bowl. Water kiosk and akaita everything ndini ndichibva Oxfam ndo yakaisa water kiosk. Saka water kiosk manje yakasiyana nemamwe mabohos in the sense yekuti water kiosk vanhu vanotenga vanenge vane makadzi avanotenga avanogara vakaisa mari yavo. Akauya achitenga achida 1,000 liters inongosubjecta pamari yaakagara aisa mukadhi make. Saka haisi yevanhu vasina mari actually, yevanhu vanenge vane mari because anogara zvinhu zvake zviri mari yake iri yemvura iri munhengere mukadhi make. So but takaita challenge yekuti pakapoliticizwa. After papoliticizwa hachisi kushanda, chakatovharwa nenyaya yekuti mismanage mafunds acho. Saka ndo zvakanyaikira. Saka tauda kuti tione kuti tingaita sei kuti tidzore water kiosk itange kushanda. Zvanga ndo zviri. Board rineri rakapera hari macapacity test yekuti riiswe masolar pumps, but rakatombotestwa kuti riiswe masolar pumps. But panapa pari kumaintainwa kudarika mabohos mamwe atori mukaita 7 solar inozi solar wave haisati hakuna kumwe kwamunoiona kune solar wave yakadai even
neatness yepanocherwa mvura inoita kuti vanhu vadi munochitomwa mvura ipapo unotofila kuti chimwa mvura yakachena kana kuti mvura iripo marine vanhu vari panapa vari kukwanisa kunengenana so ndiri kuencourage water points ese akaisa masokaways anenge zvinoita zvakanaka ende tinokwanisa kuzoitawo tinoonekwa kuti tiri vanhu vanoziva zvaanoita vakafandwa neMSF vakaita kuti macommunity wane mvura. That's the reason why tine this tapes for the school kids, then outside ndokunobenefita community kune matapes aripo for the community. So rine pump inoto supplier these 2 10,000 liter tanks at any given day vanhu vanoyachera mvura, but then tinochiencourage as well. Mwana mukona mudatinyaikire mavakaisaka andiri muri kujenga mvura sati encourage kuti dai vaiteedzera system yaikeke yekuti mvura yese inorasika ine painostowe so that haikonzerese maproblems kucommunity. So those zviri pane business here, but kana muchida you can also cover boho ranga riri bush pump as well, so rakatestwa neOxfam richibva rapasa capacity test, ndobva vaisa vakaisa solar pump nemasolar panels nematanks amuri kuona iOxfam yakaita. After tataura nawo no vanhu vari kuwana mvura, but mvura yebush pump ine labor at the same time tinodawo zvinhu zviri model kuitira kuti vanhu vadi varerukirwe nekuita chinhu. But then pakaita committee panapa yanga ichimanager this for water point committee, but then pane kakusavirana kakaitika. That's the reason why muri kuona hapana ari kumanager panapa, ukatasawo uchapa uri panapa uchatoitiwa wakutoita chinhu. So ndichataura naDio toda tonosaunganidza kucommunity paswage committee inenge ichimanager. At the same time mabohos edu tinotarisira kuti akanga achimanagwa pane kucontributwa macontributions anoitwa. Pamacontributions iwo anoita kuti patengwe machlorine tablets, because pane inline chlorinator panapa, but then haisi kutoshanda nenyaya yekuti hapana ari kuisa macontributions. So ndingati ndinotoda kutozviita so ndo first project yangu nchipinda 2018 this bore rakafandwa neOxfam ndo yakaisa bore, but then bore rine capacity ndo rine pambombe mabohos ese ari muPenvi, because ndo rinosupply matanks aya ari ukwayo patichagarika. Saka rine 2 water points, ine imwe water point, then there is another water point iri patichagarika. So support yandakapiwa neOxfam ndo yakangoita kuti maresidents adi awanewo mvura. Chikonzero City of Harare haisi kukwanisa kuprovide mvura 24/7, so painenge isipo vanhu vanowana kukuwana mvura. Ndingati ndo zviripo pa this bore, but ndo my first project chipinda sandatomboziva kuti council inoshanda sei, but ndo pandakatanga kuitawo chi. Then apa pane vanhu vari kuti mvura yanorasika ndio vari kudirisa garden. That's why muri kuona pane spinach chichi ndo project yema water point persons anenge ari panapa. Thank you. Bo ndiri ECDF ya 2019 ya Honorable Dina the late vakazoshayawo, but ndo akaisa this bore enda angova space land yekuti aise bore. So avari apa ndo vanomonitor bore, and iri rine challenge yekuti hatina kuiswa inline chlorinator. Chlorination system yasa yaisi ichi indototi ti-upgrade tiise inline chlorinator. So ndingati ndo toda kuwedzera another tank, because pane 10,000 liter tank, but toda kuisa rimwe so that inoita 15,000 liter tank, so that inoaccommodate vanhu vese muna 12 neve muna 13 havana rimwe boho riripo pakati. Boho rino ndo ravanobenefita mari.
Panoshanda sei mama? Apa tinogura mvura yedu na9 o'clock makuseni tobvara na11. Munhu anochera mabhaketi ake 7 kana mvura yedu kwani kana kusina topa 5 kuitira kuti vanhu vese vakwane. Mangwana tovhura the same time nokuti mvura yedu ndeyeguma haisi yekwata kana kugeza. Alright, maita basi. Mukutenderera kwataita naCouncillor Chidhagu ndofunga maona mamwe maprojects avari kubata munharaunda yavari kutungamirira kunyanyisira kuda kuderedza dambudziko rekushayika kwemvura nezvibhoho zvavari kuchera munharaunda mavo kuti vanhu vange vachiwana mvura yakachena. Asi vane mamwe matambudzikowo avari kusangana nawo anosanganisira masowa bhesi nekusatagurwa kwemarara, izvo zvavari kuchema nazvo kuhurumende nevamwe vanokwanisawo kubatsira kuti dai vapindira, nekuti Glenview inozikanwa seepicenter yezvirwere zvakaita sekolera netyphoid. SlyMedia TV ticharamba tichikupai zvirongwa zvakaita saizvezvi, asi tinokukurudzirai kuti rambai muchifollowa, kulike nekusubscribe to all our platforms anosanganisira Facebook, YouTube nemamwewo andisiri kukwanisa kudoma nezita iko zvino. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere, ndinokutendai nekutandara kwamanga muchiita nesu.